Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 20 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndiine confession yangu yandiinayo. Mukomana she, let me say kuti I blame my mom because mukana chaiwo ndainge ndiinawo zvekuti ndingadai nditoriwo kumhiri kwemakungwa kutaura kudai so. Ndakambodana nawo neumwe murume even though tainge takasangana hedu pasocial media, but murume uyu aitorakidza kuti kundida chaiko ainge achindida, but amai vakabva vachizotanga kungopindira munyaya dzangu vachindiudzira zvekumuudza murume uyu kuzonosvika iye ega azozviona kuti inini naamai we were after money because it was my request after my request, ndichingomukumbira mari. Nepamwe pandainge ndichiona kuti it was not even necessary kuti ndirambe ndichingomukumbira mari, asi amai vaiti kana ndikavaudza kuti for now it is not necessary mama kuti ndinge ndichimukumbira mari because anozongofungidzira kuti I am just after his money, but amai vaibva vatotanga kutopopota nekutotsamwa vachiti tarirawo nekuti iko zvino zvemumba hamutomborina kana mari, hamuna kana chikafu. Apa ndinenge ndatumidzirwa mari ndobva ndavapa mari iyaiya. Mari iyoyo mukoma amene kuti vanenge vaiisa kupi, odzoka zvekare kwandiri vava kupopota vachiti saka what is the use nekuti unenge uchidanana nemunhu anenge ari kumhiri kwemakungwa, apa muno mumumba tichifa nenzara. Then I will try to tell her kuti we are not yet even married and hatisati kana takamboonana, ndezvepasocial media, so hapana pamungazombotarisira kuti munhu uyu anofanira kuti ange achindipa mari each and every time. But mama vangu spoiled my opportunity yekuti ndige ndichiendawo kuUK. So what I have done mukomana she, ndine umwe mukomana uyo wandinodanana naye anoshanda kuEcocash. Saka mukomana uyu akabva achizondibatsira kuti ndige ndichiheka foni yaamai vangu. Ndakaheka foni yaamai mukoma zvekuti kana vakagara vatumidzirwa mari mukoma, mari iyoyo ndinobva ndatoiona ende ndinobva ndatokasika kunoitora. Ndiyo confession yangu yandiinayo. Handizivi kuti vedare renyu vangati zvandiri kuita izvi zvakashata here, because I feel like I hate my mom so much nekuda kweizvo zvavakaita. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Hanzi I am revenging my mom because of what she did to me. Yo ya pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu. Secret yangu yakamira sekudai so: ndinoda kureurura mukoma kuti ndakambodanana neimwe mbinga. Baba ava zvavo vainge vasina kuromba. It was an wasted opportunity mukoma. Baba ava vainge vachindida even though he was a married man, ndo zvaingondibhowa chete pavari, but vainge vaine rudo. So ndakabva ndachizotanga kudanana neumwe mukomana uyu ainge akangwarisa mukoma. Akabva azondipa mapiritsi akabva anditi unokwanisa here kuti unge uchizovaisira mapiritsi awa mujuice, then inini neboys rangu tinobva tauya. This was after ndabva mukumuudza kuti mufesi wandainge ndava kudanana naye iye aita zvegold buying. Saka ndaitoti nguva zhinji kana ndiinaye ndaitovhura bhegi rake ndobva ndaona kuti munenge muine mari, and iye ainge asitomborina kana problem nazvo. Ainge achitoda kutoti ndige ndichiona kuti anogara aine mari yakawanda. Ndokubva ndazomurongera matsotsi. Musi wacho iwoyo mukoma takatoenda kulodge semazuva ose. Takati tiri kuya
ndipo apo pandakabva ndachizotanga kutaura neboyfriend yangu. Iyo akabva atouyawo kumabookings. He was booked in another room nemamwe matsotsi ainge ainawo. Then ndokubva vachizotipindira mukoma. Takati tapedza kuita bonde, iye ndokubva arara. Sezvo ndainge ndiri munhu ainge aine dhiri rake raainge akaronga, ndakatoona kutoti kutobatwa nehope pano zvainge zvisingaite. I avoided to fall asleep mukoma. Ndokubva ndachizomuka ndikabva ndakinura door. So ivo vakabva vapinda muroom matainge tiri, vakaita sekunge vagwejenura mukoma. Ndokubva vaba neniwo ndikabva ndatongotiza. Iye akazozviziva zvake kuti rainge riri dhiri ratainge takaronga, but chekuita painge pasina. Ndiyo confession yangu mukoma. When you post my story, tell me, I'll be following through in the comment section. Chinongoitikawo kwandiri ndechekuti ndinopota ndichirota ndiri pamba peng'anga. Ng'anga iyi mukoma inenge ichitaura noumwe munhu wandinenge ndisingaoni, but munhu weya ndinenge ndichitomunzwawo achitoti ngaadzose mari yangu. Chandiri kungoda ndechekuti ange achidzosa mari yangu. Kana akazadzosa mari yangu achazviona. Pandinovhunduka mukoma, ndinongoona mumvuri unongoti mve kumberi kwangu. This has been happening for a very long time, but ndinongoignore because ndakatongozviudza kuti kunyangwe ndikanzi ndada kuidzosera mari yacho ndinoiwana kupi. So it is far much better to ignore than to focus. Kana ndakagadzirwa ndizvozvo ndichazongoonawo mukoma kana nguva yacho yakwana. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu. So vanhu kumushaoko havatozvizivi kuti the reason as to why mwana wangu akazoshayika. Mwana uyu mukoma nashe ndakamutengesa apo paainge aine 1 year 2 months. Nekuda kwenhamo mukoma ndainge ndadzingwa basa ende nemurume wangu tainge tabva mukurambana because ainge ava kutogara nerimwewo hure remuno muSouth Africa. Mushure mekunge tarambana mukoma nashe upenyu hwakabva hwaoma zvekuti ndaishaya kana plan yekuti ndinge ndichikwanisa kana kutenga chikafu chaicho mukoma. Zvino ndakazoti nerimwe zuva ndainge ndatoenda hangu kuUSave. Ndakati ndiri kuUSave kuya ndopa ndakabva ndachizonyengwa noumwe muNigerian. So ndakatomboramba mukoma nashe akangoramba achingonditevera. Apa ndainge ndingori nekapeki kadiki kemapampers. Akabva andibvunza kuti iwe why watenga kapeki kadiki kudai so kemapamba. Ndokubva ndamudza kuti andina mari. So akabva achizoti ainge achida kunditengera mapampers. Ndokubva azonditengera mukoma nashe. Ndokubva ndachizobvuma kumupa mafone numbers angu. Ndakabva ndachizoenda naye kumba kwake that very same day nemwana wangu. Takaenda ndokubva tanoita bonde. On top of that akabva azondipa mari. So takaramba tichingodanana, but ndainge ndisingatoziviwo kuti murume uyu iye he was part of an occultic group. So akabva azondiudza kuti ainge achida kuti ndinge ndichizobetserwawo nevamwe vakadzi. So takaenda ndokubva tazonosangana nevamwe vakadzi ainge achiti ishamwari dzake. Vakadzi ava vamwe vacho vanobva kuGhana. Then painge paine umwe mukadzi wechikuru wekuZimbabwe uyo ainge achitoti paakauya kuno kuSouth Africa she came as a teacher. Ndokubva achizotanga kuitawo izvozvo zveoccultism. So musi wekutanga havana kundikudza kuti vanoita zveoccultism. Vakandipa wine iyi yainge iri red and yainge ichinhuhwa kuita sekunge ropa. Ndikabva ndanwa paya because vainge vandiudza kuti vainge vachida kundipa mari nekuti ndige ndichitanga kabusiness. Mukoma ndakazoita zvavainge vachida. Ndakati ndichinwa wine iya yamukoma ndopa ndakatanga kuona dzimwe movement dzandainge ndisinganzwisisi murumu imomo. Maita sekunge maiva nemaspirits aipinda nekubuda. Ndokubva ndatanga kurutsa mukoma. Ndichirutsa kudaro I felt kuti
pane chimwe chinhu chakabuda mandiri uye zvekare mune umwe mweya wakabva wapinda mandiri, because kana mwoyo wangu ndakanzwa mwoyo wangu uchiita kuoma sedombo. Then muNigeria niweyo akabva azonditora tikabva tazoenda tikabva tazonorara kumba kwake, but usiku hwose handina kana kurara mukomanashe. I was just feeling somehow, ndichiita sekunge munhu ari kunanairwa. Mangwana acho makuseni ndakamukira hangu ndikadzokera kulocation. So mukadzi uya wekuZimbabwe ainge ava kungondifonera, ndopaakazondidana kumba kwake. Mukoma, she lives in a very beautiful house. Pandakaenda kumba kwake ndakaona kuti ainge atori nekaBenton kake kamuSouth African. Vanhu vayo ndokubva vatanga kuita bonde mukoma pamberi pangu, and then ndakabva ndatotanga kutonzwa mafeelings. So ndakabva ndati let me go into another room. Ndikangotsvaka imwe room hangu ndikanogara kuya nemwana wangu. Mukadzi uya kwava kunditevera, kwava kumanikidza kuita bonde neni. Ndo pandakatotanga kutoita bonde nemunhukadzi. Kusvika pari zvino mukoma ndinongodanana nevanhukadzi chete. So mukadzi uyu akabva andipa zvekare waini iya yainhuhwa uye zvekare ichitesta kuita kunge ropa. So each and every time pandaimushanyira mukadzi uyu for about 3 weeks ainge achingondipa waini iyoyo, zvekuti ndainzwa kuti mwoyo wangu unenge waomarara kuita sekunge dombo, uye zvekare ndaiti kana ndapedza kuinwa waini iyoyo ndairutsa zvinhu zvinenge zviri white, but ndaibva ndanzwa kuti mwoyo wangu unenge wava kuita sekunge munenge muine chinhu chinenge chabuda, but muine chimwe zvekare chinenge chapindamo mumwoyo mangu. Mungoma zvinhu izvi zvakaitika for nearly 2 months ndisingachaendi kana kumapeace jobs, ndichingopiwa mari naye mukadzi uyu, until the night when I was initiated. Mukoma nashe, the night that I got initiated ndakarara nevarume vakawanda zvekuti ndakasvika pakufenta. Varume ava handina kana kukwanisa kuvaverenga kuti vainge vari vangani. Mukadzi uyu nevamwe vake zvavaiita ndezvekuti kana ndichiita bonde nomumwe murume wavanenge vaunza paya, then umwe aibva azoenda obva anotsvaka umwe murume, one after the other. Mukomanashe, ndaingoita bonde nevarume vacho ivavo vavaingonhongawo mustreet vachivashandisa zvekare pamhiko dzacho idzodzo. Mukomanashe, the night of the initiation, that was when I found out kuti ndinge ndichizoita mari painge pachidiwa ropa remwana wangu. Mukomanashe, ndakabva ndazopiwa mwana wangu, ndikabva ndanzi mwana uyu ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichimudzvinya, ndinge ndichimuuraya. Ndakamboramba ndikati izvozvo hazvigoni. Ndikati kana ndikazosungwa, ndikanzi unogosungwa sei, nekuti kana mapepa hautomborina. Saka hakuna kana anombozviziva kuti izvi ndo zvaiitika. Nekuda mari ndakabva ndabvuma. Mukomanashe, ndakabva ndachizopiwa mwana wangu ndokubva ndatanga kuchema. Ndakapiwa mukana mukoma, ndikabva ndazoenda kune imwe room. Ndakaramba ndichingochema, but ndiri pakati pekuchema kudaro ndo pandakangoona kumadziro kwava kuita sekunge kwainge kuine vision. Ndava kuona zvose izvo zvainge zvichazoitika kwandiri nemwana wangu uye zvekare nekuna amai vangu, kana kwanga kuri kunzi ndainge ndichazoramba kudzvinya mwana wangu. Amai vangu vainge vachazongofa still. Mukomanashe, ndikabva ndaona kuti zvainge zviri nani kuti mwana uyu ndinge ndichingomudzipa, ndobva ndatongoita hangu mari yekuti ndinokwanisawo kuzochengetawo amai vangu, hanzvadzi dzangu uye zvekare nemunin'ina wangu. Mukoma, ndakatarisa mwana wangu apa ainge achitotamba zvake, ndokubva ndatongomubata mwana uyu. Mukoma, ndakati ndakatarisa mwana, kana simba rekumudzvinya ndakarishaya, ndakabva ndachizomutora mwana ndokubva ndaita wekusimudza zvangu ndichitamba naye. Ndakati ndamukandira mudenga kudaro ndokubva ndaregedza kumugama mwana uyu. Mukoma, paakanodonha pasi akanorovera pakona yecoffee table akatanga kuchema mukoma zvisingaite. Ndokubva ndatanga kumutuka ndichiti putsaki nyarara. Apa ndainge ndava kutoshandisa bitterness yekuti ndainge ndakarambwa nababa vake. So ndakabva ndazomukika mwana ndokubva angonyarara kuti zi. Mushure mekunge anyarara kuti zi, ndakabva ndagarawo pasi. Ndainge ndava kuchema ndichiti ndauraya mwana wangu. Ndipo apo pandakabva ndachizoona chimwe chinhu chakapinda murumu imomo mandainge ndiri.
chinhu chiya chakabva chatanga kundinyaradza. Handizivi kuti ndoti chainge chiri chipuka chakaita sei, but ndaingoona kuti murumu mandainge ndiri mainge muine chinhu chainge chirimo. Mukomana chakandinyaradza chikabva chanditi, usachema. Ko uri kuchemeiko? Nekuti watogona iwe, watova mupfumi kutaura kudai, uchava mupfumi nekusingaperi. As long as uchingotevedzera mhiko dzangu, ndichakuita mupfumi, ndichakupa mari yakawanda. Uri kuzvinzwa here? Saka usachema zvako. Mukomana ndakabva ndachizonzi ndige ndichipukuta misodzi nacho chinhu chacho ichocho. Ndokubva ndapukuta misodzi paya. Vakadzi vaya vakabva vazopinda murumu mandainge ndiri mushure mekunge chinhu chiya chanyangarika. So pane umwe ainge akabata rimwe zidhishi mukoma. Ndokubva andipa dhishi rire. Ndikati ndoita sei naro dhishi iri? Ndakabva ndatora mwana wangu ndokubva ndamuisa mudhishi muya. Mukoma, murumu umu makabva maita rimwe rima rekuti kana kuona ndainge ndava kusakwanisa kuona. So vakadzi ava vakabva vati ngatimbobudei. Takabuda mukoma. Patakazodzoka ndipo apo pandakabva ndaona kuti mwana wangu ainge adyiwa. Ndikabva ndazotorwa ndikaendeswa kune imwe rumu. Murumu umu ndakaona kuti mainge mutori nealtar yainge irimo. Ndikabva ndaona kuti musoro wemwana wangu wainge wakagadzikwa pamusoro pealtar. Ndokubva ndanzi zvangu zvainge zvaita. Ndakabva ndazopiwa imwe waist chain iyo yandinoshandisa kana ndiine murume wandinenge ndiinaye. Ndinenge ndakaipfeka waist chain iyoyo, uye zvekare ndo inondikwezvera varume vane mari, but already ndinopiwa mari nezvimwe zvinhu zvandisingaoni. Ndinokwanisa kungobatwa kana nehope for about a minute. Pandinomuka ndinobva ndatoona kutoti pasaiti nepandinenge ndakarara panenge pakatoiswa mari. Ndiyo secret yandiinayo mukoma. Saka kuti ndige ndichienda kumusha zviri kundiremera kuti ndige ndichienda kunotarisana naamai vangu. Ndinoshaya kuti ndovaudza kuti kudii kuti mwana ndakauraya, because she knew kuti I was pregnant mukoma. As for my mother, I do shower her with gifts. Ndakavatengera imba, ndikavatengera motikari, but I always avoid whenever she says kuti ndoda kuti ndinge ndichiuya ikoko ndakusuwa mwana wangu zvekare nekuona muzukuru wangu. Last time ndakavaudza mama, even though ndainge ndichivanyepera zvangu, ndikabva ndati kwavari ndainge ndiine varume vaviri vandainge ndichidanana navo at the same time, even though ndainge ndichigara neumwe murume wavainge vachiziva. Saka umwe wacho muNigerian, umwe wacho muSouth African. So I suspect kuti pakati pemuNigerian nemuSouth African, one is the father. Why am I doing this? Because ndoda kuti ndige ndichizovaudza maybe sometime next year kuti mama, muNigerian andibira mwana wangu akaenda naye kunyika kwavo, kana kuti muSouth African uyu iye ari kuti hazviite kuti angachiroora muZimbabwean, saka abva anditorera mwana. Ndiyo confession yangu mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, anzi but mweya wangu hauna zororo kana ndikangonzwa panenge pachitaurwa nezvegehena, hana yangu inotanga kurova kuti saka kana ndafa chii chichazoitikawo kwandiri. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Ndinoda kureurura kuti ndakamboisirawo vavakidzani vedu poison mumugodhi mavo, but vanhu ava havana kufa. Nanhasi zvinogara zvichingondinetsa kuti ndimwari here kana kuti vanhu ava vanotoshandisawo mishonga mukoma, because pandakaenda kuHarare ndakatotenga chibhodhoro chemushonga wemakonzo ndokubva ndazodzoka hangu. This was after tanetsana. Munongoziva kuti obviously as neighbors munozotosvika pakutonetsana chete,
mushure mekunge tanetsana mukoma ndakaenda kuHarare ndichida kunoona sisi vangu. Zvinhu izvi pazvakaitika mainge muri mugore ra2006 ndainge ndichiriwo mwana mudiki mukoma because ndakaroorwawo ndiine 17 years. Saka amai ava vepanext door ivo vainge vava kuda kundicontrola because I think vainge vachidawo kuti murume wangu ange achizoroora mwana wavo because kuchechi kweduwo kwatinoenda barika haro rinobvumidzwa. So I think kuti ndokusaka vainge vaine grudge neni. She was trying to run my marriage mukoma zvekuti takazosvika pakutukana. Ndainge ndisisina kana respect navo amai ivavo nekuda kwezvimwe zvavainge vachiita nemashoko avaipota vachiudza murume wangu. Ndikati amai ava avatomborina kana kutombokwana, manje ndikuda kuvapedzera. Zvadaro mukoma Nashe ndakati ndaenda kunoshanyira sisi vangu kuHarare ndikambogara, then ndokubva ndachizotenga hangu mushonga wangu wemakonzo. Ndakatoutenga paMbare panguva iyo yandainge ndava kudzoka kumusha. Ndakadzoka kumusha mukoma zvakanaka paya, ndokubva ndachizotaimira uri usiku, ndokubva ndazoenda ndikabva ndazonodira mushonga wose uya mutsime ravo mukoma. Handina kana kuzombogara pamba usiku hwacho ihwohwo. Ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonoshanyira vatete vangu ndikagarako for almost a week. Ndakangomirira chete ndichiti zvimwe kuda ndichazonzwa zvichinzi vainge vafa amai vaya, even kana mwana wavo, but mukoma nothing happened. Saka ndoda kubvunzawo kubva kune vedare renyu kuti why is it pandakaisa mushonga wemakonzo mutsime, why vasina kufa vanhu ava? Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndikudawo kuziva kuti why is it pandakaisa mushonga wemakonzo mutsime vanhu ava vasina kufa. Maybe haisi nyaya yekuti tsime racho rainge rakazara here, so maybe mushonga wemakonzo wakabva watongoshaya power. I don't know vedare, ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Akomanaka apa imi munenge makarara mumwe munhu achitokuisirai poison mumvura yenyu yekunwa. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So ininiwo mukuromba kwangu ndine zvishiri zvangu izvo zvandakapiwa. So zvishiri izvi ndizvo zvandinoshandisa kurova munhu wandinenge ndichifanira kuti ndige ndichizochekeresa, because pandakaromba mukoma which was 8 years ago, so far mumhuri mune vanhu 3 vafa. Saka after each and every 4 years ndofanira kuti ndinge ndichichekeresa, but uyu wekutanga wandakachekeresa hatingamuverengi nekuti ropa rake ndiro randakatanga kushandisa. Then after ndaita mari, because ndakaita mari almost a month after ndabva mukuromba, zvangu zvakaitawo nekukasika mukoma Nashe. So mushure mekunge ndaita mari ndokubva ndachizochekeresa. Ndakachekeresa umwe wehukama, then 8 years later ndokubva ndachekeresa zvekare mukoma. So ndinofanira kuti ndige ndichizochekeresa futi after 4 years. Ndo mhiko dzangu idzodzo dzandinotevedzera, nedzimwewo dzekuti handifanire kuti ndinge ndichirara kana nevakadzi vevanhu, uye zvekare ndinofanira kuramba ndiri faithful towards my wife. Kana ndafunga kuitawo bonde ndichiita kumbomupa gumbo panze, mukadzi uyu ndinenge ndichifanira kuti ndige ndichienda naye kune n'anga iyo yakandirombesa, then ndobva ndanosuma mudare ravo kuti ndafunga kuti ndige ndichifambidzana nemukadzi akadai so. Ameno kana pano aripo zvake, ari willing, anenge achiti atambura, anzwa nenhamo, ari kudawo kumboenjoya upenyu, kana ariko ngaakupei phone numbers ake, then ndinobva ndazoenda naye kun'anga yangu, ndobva ndanomusuma mudare kuti uyuwo ndiye wandafunga kuti ndige ndichifambidzana naye. Handitendedzwi kuti ndige ndichingofamba ndichingorara nevakadzi all over the place. Apa haisi nyore mukoma Nashe. Munongovaziva kuti vakadzi pane mari ndipo pavanenge vachida. So mukufamba umu mukoma, vamwe vakadzi vanotosvika
kurura kana nhumbi dzavo vachitondiudza kuti vanoda kurara neni, but inini ndinofanira kuti ndige ndichitongosimbisa hana yangu, because kana ndikagara ndadaro ndinenge ndatoputsa mhiko dzangu, in which I don't know what will happen, because kana ivo sekuru ava vakatondiudza kutoti havatozivi kuti what will happen kana kuri kunzi ndikakanganisa mhiko dzangu. So mukomanashe ndidzo mhiko idzodzo dzandinofanira kuti ndige ndichizotevedzera, uye zvekare nekudeura ropa pose panonzi pafiwa mukoma. Ndinoshungurudzika because ndinofanira kuti ndinge ndichizoenda kurufu after mutumbi wemufi wauya pamba. Handifaniri kuti ndige ndichienda kurufu mutumbi wemufi uchiri kumochwari. Semunhu ane mabusinesses uye zvekare anoremekedzwa mumhuri, vanhu havatombozvitarisi izvozvo kuti each and every time when there is a funeral ndini ndinozopedzisira kusvikapo parufu ipapo after mutumbi wemunhu wasvika pamba. Ende ndinotozviziva, ndinenge ndichitoona, uye zvekare nezvishiri zvangu izvo zvinenge zvitoripo parufu ipapo zvakateerera, kunyange kana vanhu vakandinyeya. These are monitoring spirits. Zvinotodzoka zvichitondiudza dzimwe nguva mukomanashe, shiri iyi inongouya yobva yangomhara pamba pako kana uri hama yangu. Rinokwanisa kungouya riri gunguo kana kuti njiva chaiyo, hangaiwa kana zizi kana hwava usiku kana chiremwa-remwa. Zviye zvekuti unongoona kuti mumba munenge muine chiremwa-remwa chinenge chirimo. Apa chinenge chitori chimonitoring spirit changu chandinenge ndatuma kwauri. So the reason as to why ndichizotumidzira zvishiri zvangu izvi, ndiye ndichida kunzwa kuti hama dzangu dziri kurongei. Kune uyo anenge aronga kufamba mukoma, ndinobva ndameka sure kuti kana mari kubatika kwayo inenge yonetsa, ndinoita zvekuti upenyu hwake hunobva waoma, nekuita kuti ange achizosangana nemaprofita kana kuti n'anga dzinozongomudyira mari. So chitunha chehama yangu iyo inenge yafa pachinenge chichiri kumochwari, iniwo dzimwe mhiko dzandinenge ndichifanira kuti ndige ndichitevedzera ndedzekuti ndinopinda mutauni mukoma, then ndobva ndazotsvaka benzi rechikadzi randinozorepa mukoma. Ndinotorishandisira chisimba ndorara naro by force, then ndinobva ndazotanga kuyamwa sikarudzi yake mukadzi iye wandinenge ndabva mukubata chibharo kuti ndinge ndichinwa urume hwangu hwandinenge ndasiya maari. Kana ndapedza izvozvo ndinobva ndazoenda kumba kwen'anga. Ndine umwe mushonga wandinopiwa wandinofanira kuti ndige ndichizongoisa mumapockets either ejacket kana mumatrouse kuzonosvika mufi avigwa. Ndidzo dzimwe mhiko idzodzo dzandinofanira kuti ndinge ndichizozadzikisa. Mukomanashe iniwo ndichinosvika pakunoromba, hakusi kunzi ndainge ndichida kuromba, asi it was because of my situation avo andainge ndakatarisana nawo mukurarama kwangu. Kutonamatawo takatombozama kunamata, but wainyatsokuona kuti hapana hapatomborina, uri kungonamata zvako, but nothing is working out at all. Ndiyo confession yangu mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma avo. Zvakangoma hazvo vedway. Strange things indeed they do happen in this world. Iri seiko Christmas yenyu? Mascandals muri kuita here? Mascandals, kana muine mascandals amune muchiita, do not forget to save my phone numbers. Kana kuita mafone numbers angu ekunyora pachipepa just in case kana mukazorasa mafoni enyu, because muna January tinenge tichidauka maconfessions enyu, so do not forget to do that. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So pane imwe n'anga mukoma yepaFacebook ndakauya kumba muna November. Vanhu vanonyepa mukomanashe. Apa zvinenge zvichinzi November
haisi nguva yekuti vanhu vange vachipinda mumatare. But ndakazotoshamisika mukoma mushure mekunge sekuru ava ndavaudza kuti ndainge ndava kuda kudzokera kueurope, vakabva vanditi uya kumba kwangu. Ndakaenda kumba kwavo mukoma, ndokubva ndatopinzwa mumatare paya. Takaita zvatakaita, vakandipa mishonga. Saka ndichiuya pano ndoda kubvunzawo kubva kune vanhu vanogonawo zvechivanhu uye zvekare vanoziva nezvechivanhu, naimi kupinzwa kwandakaitwa mumatare navo sekuru ava panguva yekuti zvinenge zvichinzi mhondoro nemasvikiro nemidzimu zvinenge zvakazorora, zvine efekti yeiko? Because ndava kungorota ndichimhanyiswa nevakafa uye zvekare ndichirwidzana nasekuru vangu uye nababa vangu, vose vakasoshayika kudhara mukoma. So handiziviwo, ndokusaka ndauyawo pano ndiine nyaya yangu iyi, ndoda kuti muge muchindibatsira. Apa murume wangu haatozvizivi kuti the reason as to why ndakazomanikidzira kuti tinge tichiuya kuZim, it was because ndainge ndichida kuti ndige ndichipinda mumatare navo sekuru ava. Saka ndaipota ndichimutiza. My husband is a strong Christian man. If he finds out mukoma anenge atova ma1. But ndichiuya pano ndodawo kuti vedare vange vachindibatsira. Please do not judge me because ndine zvikonzero zvakakonzeresa kuti ndinge ndichizofamba ndichitsvakana nen'anga pamaYouTube, then ndokubva ndazotaura navo sekuru ava. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndodawo kuziva kuti panguva iyaya pakunenge kuchinzi vanoita zvechivanhu vanenge vakazorora, zvinotendedzwa here kuti munhu unge uchipinda mumatare? Uye zvikariko kana ukapinda mumatare chii chinozoitika kwauri apa vava kurota hope dzinotyisa kudaro? Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So ininiwo ndinoshanda mutauni umu, then ndine imwe friend yangu iye akagara kuSouth Africa for a very long time. Saka pose apa ndainge ndisingatombozivi kuti ainge akadzoka kunoku kuZim, but pandakazosangana naye mukoma ndakatoshamisika because she was driving. Patakavasiyawo kuCape Town mukoma, vaitongoraramawo chiupenyu chiya chehwakumukwako. Ndikati iwe kohasol yauri kupusha kunoku ndei? Akabva andiudza kuti ainge ava nekabhotiki kake uye zvekare anoitawo zvechirana. Ndikati shamari plug me, ndoda kuti ndige ndichiitawo izvozvo zvechirana. Akabva anditi it is fine. Saka ndakabva ndachizoenda kumba kwake, but pandakaenda kumba kwake mukoma I saw kuti pamba pake painge pakapaka rimwe zimotikari. Ndakanoka ndichanoka mukoma, apa foni ainge asingabati. Paakazotobuda mukoma ndakatoona kutoti munhu uyu ainge achangobva mukuita bonde nemurume waainge ainaye. Ndikangoti mind your own hokoso. So takati tigere paya tichitaura mukoma, ndipo apo pakazosvika umwewo murume zvekare akabva anditi please excuse me because there is something that I want to do. Akabva azoenda kubedroom kwake naye murume uya. Vakaenda mukoma nashi vakanoita zvavakaita. I was shocked mukoma, mufunge zvenyu, because pakabva pachizosvika zvekare umwe murume tigere zvekare, ndokubva anditi excuse me, ndokubva aenda nemurume uya vakanoita zvavakanoita. Ndikabva ndatoziva kutoti munhu uyu anoitawo izvozvo zvekutengesa muviri wake. Ndakabva ndachizomukumbirawo kuti ange achizondibatsirawo ndinge ndichikwanisawo kutanga kuita iroro business rechirana, but akabva anditi panoda start. Ndikati manje start ndo ma1. Nekufamba kwenguva mukoma ainge akandivimbisa kuti she was going to give me mari yekuti ndinge ndichizotanga kuitawo izvozvo zveurana, but mukoma akabva achizondichinjira akanditi do you still remember that day pawakauya kumba kwangu? Handiti wakaona kuti ndo chigemu chandinotoita ichocho? Saka kuti ndiko kupa mari apa imari yandinenge ndakashandira
zvinorwadza akabva anditi ndinokwanisa kukutsvakirawo maclients. Ndikati hazviite, as you know kuti inini I am married, hapana pandingambobvuma shamari kuti ndige ndichizoita zvekutengesa muviri wangu. So as things as they are standing right now, anogara achingondiudza kuti this is the only way yekuti ndige ndichikwanisawo kurarama muZimbabwe nekuti zvinhu zvakaoma. Saka ndauyawo pano ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Ndoitawo here izvozvo zvekutengesa muviri wangu. Apa I am a married woman, mukomanashe, murume wangu ndinomuda, but iye akatonditiwo, so iwo uchindiona ndichitengesa muviri wangu unofungidzira kuti wangu murume handimudi here? Ndikati iwe, are you still staying with your husband? Akabva anditi so murume wake iye ari kugara kuBulawayo pari zvino zvimukoma, so kunoku kuHarare ndo kwaagere zvekare naamai vake, but murume wacho haatozvizivi kuti friend yangu iye anotoloja imwe imba samwe apa anenge achinyepera amai vake achiti ndinenge ndiri kubasa, zvisingazivikanwe futi nemurume wacho. Kunyange mabhotiki awa haatombozivikanwe nemurume, but amai vacho vanozviziva. So mukomanashe, inini I don't think kuti I am that strong enough zvekuti ndinokwanisa kuita madhiri akadaro, but nhamo mukomanashe, ndarohwa nenhamo ini, handichaziviwo kuti ndoita sei. Ndichiuyawo panapa ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Kana mukandibatsira ndingatenda chaizvo mukomanashe. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. To those that want to assist me, also assist me with ideas. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Hanzi kune avo vanenge vachida kundibatsira, musangondibatsira just, but ndibatsireiwo nema-ideas zvekare kuti kana ukadai zvinokwanisa kuita senani, not kuzoti you will just judge me in the comment section without giving me help. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 33 years ekuberekwa. Ndainge ndakamboroorwa zvangu uye zvekare ndigere muno muSouth Africa. So mushure mekunge ndapfurirwa nebest friend yangu kuti ndige ndichiramba murume mukoma, ndakamuramba murume wangu ndokubva achizototanga kutodanana nebest friend yangu, in which zvakandirwadza mukoma. Ndokubva ndachizotongozviudza kuti kana kuri kunzwo friend yangu destroyed my marriage, neniwo I'm just going to become a home breaker. Kunyange WhatsApp yangu vhurai muone mukomanashe kuti about yangu ndakanyora kuti kudii, ndakatonyora kuti I am a home breaker. Ende kana kuri kunzi ukaita munyama wekuti murume wako anenge andipfimba, you have to know kuti unenge watopinda pama1, because chandinototanga kuita ndechekuti kana ndikangowana access kufoni yake ndinotora mafone numbers ako, then I will register a new WhatsApp. Ndobva ndatotanga kutotaura newe, ndobva ndatokuudza kuti you know what, it is not even necessary for you to look for me. Inini ndinonzi ningi ndinogara kwakati. Kana uchida kuti tinge tichipedzerana unokwanisa kuuya kumba kwangu, kana kuti tinongopedzerana pafoni, because ndotozviudza kuti inini I don't even care at all. So pandakazotanga kudanana nembinga iyi mukomanashe, ndakabva ndachizotanga kushandisa mushonga, because amai guru vangu, mudzimai wabankuru, vakazoshayika zvavo, but vainge vatori muroi, ende vaitogara vachitozvitaura izvozvo, but vaiwanzokuudza inini kuti ndinoroya. Vaitoti kana zuva rava kunorereka, vaitoti mwanangu, nguva yangu yakwana yekuti ndinge ndichienda. Apa vainge vakanaka sei amai guru ivavo, waisatombozvifungidzira kuti amai guru ava vanoroya. Ende vaiti kana nguva iyaya yekudya kana yakwana, vaindidaidza dzimwe nguva taibva taenda kuseri kwemba, vobva vandifuratira zvavo, vobva vatanga kudya, vachindiudza kuti hazviiti kuti ndinge ndichidya ndakatarisana nevanhu, because munhu anokwanisa kuzozviona kuti ndiri kutongoseva zvangu nenyama yemunhu. So I just thought kuti maybe vainge vachindinyephera, but mukuzonokura manje vane nyora dzavakanditemerera muzvidya mangu. Nyora idzi dzinotofamba kana kuri kunzi ndikasvika panzvimbo yekuti panenge paine varume vakawanda zvezviya,
nyora idzodzo dzinototanga kutofamba zvekuti murume wose anenge aripo panzvimbo yandinenge ndiri anenge ava kutongonditarisa achitongonzwa kuti dai auya ataura neni akandipfimba uye zvekare tikatanga kudanana. Ndonyora dzandakatemererwa uye zvekare vane mishonga yavakandidzidzisa kuti kana ukapinda musango ukanochera mushonga wakati ukausanganisa nemushonga wakati kana ukazodai so uchishandisawo nevhudzi rekusika rudzi kwako unokwanisa kuzototora murume waunenge uchida kana kutoparadza marriage iyo yaunenge uchida kuparadza ngomanashi. Asi vakati pane zvose zvandinenge ndichiita handifaniri kuti ndinge ndichizozviita ndichida mari nekuti mishonga yacho haizoshandi, saka zvinongoshandirawo inini. Ndiyo secret yangu mukoma yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. To those that want to judge me, aiwa, you can judge me as much as you want. I think kuti we all have a right kuti tinge tichizotumidzira maconfessions edu kuna mukoma Nashe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu way. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikewo chitupa changu. Ndinoda kureururawo izvo zvandakaita. So friend yangu mushure mekunge andiudza kuti ainge ava kudanana neumwewo murume uyu, even though he was once married, but mukadzi wacho ainge akabvawo mukushayika, ndopavakabva vazosangana. So murume uyu iye ainge achiita zvekuinstalla mawifi, akandiudza kuti iwe kubasa kwedu kuno umwe murume uyo auya, ndokubva azondikumbira mafone numbers. Ndikabva ndati iri bo, ndokubva azotondirakidza mapictures emface wacho. Ndikabva ndatanga kumunzwira godo mukoma. So ndakazoti paya patainge tiri tose ndakangotorawo mafone numbers ake mukoma, ndokubva ndatanga kutumidzira murume uyu mapictures ose evarume avo vaakadanana navo friend yangu. Ndikamuti ndinokumbirawo hako usambofa wakamuudza friend yangu kuti this is what I have told you, but I am here to save you. Ende kunyangwe zuva iro friend yangu paakatondiudza kuti nhasi ndiri kuenda kusleep over, ndakabva ndamutextira murume uya ndikati kana uchida kuona kuti you are going to destroy your life, gara warara nefriend yangu pasina kana protection. Akanditi kochini. Ndikabva ndamuti handiti unoona here mapictures ose awo andakakutumidzira ndichikuudza kuti ndo vanhu vaakadanana navo kubva achiri kuzimu kuzonosvika achiuya kunoku vanotosvika kuma11. Akanditi yes, but everyone has a past, this is about a future. Ndikabva ndati dai waiziva kuti varume ivavo varipi. Vazhinji vacho akatotanga kutodanana navo vatori netumabusinesses wo sezvauri kuita, but nekufamba kwenguva vakazosvika pakubhuroka nekuda kwekuti friend yangu iye mukadzi wechikwambo, akaitwa mukadzi wechikwambo nevamwe sekuru vake vane mari zvisingaite. Ende zvechokwadi ana sekuru vake vatori nemabhazi mukoma, mabhazi ekutoti vanhu vazhinji vanotomaziva. Ndikabva ndatoti iwe bhazi iri unoriziva here? Ndichimutumidzira picture one of the buses that belongs to my friend's uncle. Akabva anditi ndinomaziva mabhazi awa. Ndikabva ndati mabhazi iwawo ndeasekuru vake, hanzvadzi yaamai. Saka vakaromba. Mukunoromba kwavo kwavakaita vakabva vachizoshandisa friend yangu kuti ange achizova mukadzi wezvikwambo zvavo. Saka iwewo kana ukagara warara naye pasina dziviriro ukaramba uchidanana naye, ziva kutoti unenge wava kutoita against sekuru vake apa. Ivo vanozivana neng'anga dzakawanda. Ameno hako kabusiness kenyu kamuri kuita ikako kemawifi kanosvika pakubhuroka, sezvandakaona zvichiitika kuvarume vose avo vaakadanana navo kubva zvandakatanga kuwirirana naye. Hapana kana musi 1 wandakambomuona achidananawo nemurume
uyo anenge aine tumari twake, murume iyeye akazoramba aine mari. Nemari dzako idzi dzauinadzo, ko wadii hako wangoenda kumusha ukanotsvakirawo munhu wekuti unyazokuziva kuti anenge asina mhepo idzo dzaanozouya nadzo mulife mako, ukazvikanganisira kalife kako. Wamboshayeiko nhaiwe kuti unge uchizoroora munhu achepeswa nevanhu muno muSouth Africa? Mashoko iwawo ndakazviona kuti akamubata. Friend yangu uko ainge achinditextera kubva zvaakazosvika kumba kwemufesi uyu, akabva anditi shamwari kunokuka, I don't even know what is going on apa. I pretended as if there was nothing that I even knew, ndichitomubvunza kuti kochiko nhai shamwari. Akabva anditi shamwari, ndasvika kunokuka, baba vekuno vakatsamwa. Hamene kuti why, but vangori mumamudhu kana kutaura neni havasi kuda kutaura neni. Ndikabva ndati iwe wadiwa zama kusika bonde naye. Handi tinoziva kuti varume vazhinji the more yaunoramba uchingorara naye muchishandisirana dziviriro, anotanga kungofila as if usingamude. Wadiwa mbozama kumupa yeke. Apa ndichimuudza kuti mupe yeke. Apa ndainge ndichitoziva kuti kwainge kwava kutozvidhakwisira relationship yake kwaainge ava kuita. Mukomanashi, ndizvowo zvandakaita izvi. I know kuti vamwe vanhu kunzoko vanokwanisa kunditi ndiri munhu ane utsinye, but hanyanani ndakaizviitawo because ndainge ndisingadi kukundwa. Vangani venyu ipapapa vanoitira vamwewo vanhu utsinye kunzouku? Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we mabest friends awa. Zvimwe kuda kana ukasangana nemunhu waunenge wasangana naye, it will be wise kuti utange wambobuilda relationship nemunhu wako, then after that obva udzawo maybe your friend, not kuti from the very first day wava kutoudza friend yako kuti shamwari ndine munhu wangu wandava kutodanana naye, because unenge usingazivi kuti friend yako anokufarira kusvika palevel ripi. Tarirai muone kuti uyu akazoparadzirwa relationship yake because the friend was feeling jealous. Zvakangoma hazvo vedu we. Ndegedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakatanga kuendawo kumasowe, this was last month, ndiriwo pakati pekutsvaka mbereko. So kubva zvandakatanga kuenda kumasowe ikoko first nemurume wangu akazongoti izvi hazvimumandiri, because akangokurirawo muPentecostal. So ndiri kungoramba ndichingoenda kumasowe, but chazondiunzawo pano ndiri kutaurawo umwewo murume wandakasangana naye kumasowe, ndimadzibaba murume uyu. Saka akangonditi ndinokwanisa kukubatsira. Ndikabva ndati ndibatsirei munhu waMwari, because what I need right now is a child. Zvino iye ari kuti kwandiri mukundibatsira kwacho ikoko kwaari kuda kuti ange achizoita, anoda kuti ndinge ndichizorara naye, in which it was a shocking behavior kwandiri. But akazogara neni pasi akabva anditi hachisi chihure chatinenge tichiita. According to him, iye ari kuti akaroteswa. Mukunoroteswa kwacho kwaakaitwa namweya mutsvene, hanzi rume rwake hauna simba, saka hunotoda kutopota huchitobetseredzwa. Saka iye anokwanisa kundibatsira, anoita bonde neni like masikati. Kana taita 1 or 2 times, then usiku kana murume wangu azodzoka achibva kubasa, ndobva ndarara naye. Hanzi izvi zvinozoboosta masperms ake. Naye ndikudawo kubvunza kubva kune vedare uye zvekare nevane ruzivo kuti zviriko here izvozvo mukoma, zvekuti murume anorara newe achiti ari kuda kuboosta masperms emurume wako. Munhu uyu haasi kuda kutongondimitisa here in style. Please post for me. Kana mukapostawo nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndinotongogara ndichitaura naye mukoma all the times. Murume uyu ndava kungogara ndichingotaura naye because
anewo sweet tongue yaainayo, plus iye akanditi hwake urume hutori nesimba. There is proof, sezvo iye atori nevana mukoma. What do I do? Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ndofungidzira kuti uyu ndo unonzi mubvunzo nhando vahanzvadzi. Hamungati imi muri married, muri kutaura noumwe murume wemunhu apa mouya futi moti ari kuda kurara neni, kuri kusimbisa urume hwemurume wangu. Zviriko here izvozvo? Handiti kana kuri kunzi mukatorara naye murume uyu, kana akakumitisai anenge atokumitisai, hapana zvekuzonzi mwana iyeye anozobuda ari wemurume wenyu. You know what you are supposed to do. But ngatitaurei nawo mucomment section. I know hangu kuti vanhu vazhinji vanouya nemaconfessions, munhu anenge achida kungozvijustify hake, like ipapa vahanzvadzi vedu, she is trying to justify herself kuti kana vakazongorara nemuprofita iyeye vozongoti but I once confessed about this man. But let us try to assist her in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureurura mukoma Nash kuti iniwo ndinoshandisa mushonga pabhizinesi rangu. Saka ndine bhizinesi rangu, ndinoitawo zvekutengesa bhutsu muHarare, nditori nechishopu changu. Saka zvandinoita mukoma Nash ndezvekuti makuseni oga oga ndinofanira kuti ndinge ndichimwaya bute padhoo repashopu in which I drive into town. Makuseni oga oga na4 am ndinenge ndava mutown, nguva iya yekuti vanhu vanenge vasati vanyanyisa kutanga kufamba muHarare muCBD, ndobva ndamwaya bute. But kana ndava mushopu manje zvandinozoita mukoma ndezvekuti ndinobva ndachizotora tsvina yembwa. Saka tsvina iyi yembwa ndinenge ndarara ndakaisoka, ndobva ndatora mop, then I just mop. After ndapedza kumopa netsvina yembwa, ndopa ndinobva ndachizoshandisa detergent kuri kuda kuzovharidzira munhuwi kuti patinozovhura shopu, mushopu musazonhuhwa tsvina yembwa. Ndakangoudzwawo nen'anga inondibatsira kuti this will attract customers. And kutaura chokwadi mukoma, when I compare my shop nemamwe mashops, ndinotoona kutoti ndinotoita mari mukoma Nash. I like make a lot of money. Kana mukapostawo nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Mukoma Nash, upenyu hwatiri kurarama muZimbabwe hwakaoma, hunotodawo kutoti unge uchitoitawo skiri chairo rekuti unge uchikwanisa kuita mari. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Saka ivo vanoti kuzoenda kwavakaitawo kun'anga, it was because vaingogara vaine mabad lucks in business. Uye zvekare hanzi pavakazoendawo kumaprofita ndokubva vachizoudzwa kuti pane umwewo ane shop padhuze nepavaine shop. Saka hanzi munhu uyu anoshandisa mishonga. Saka zvinozokonzeresa kuti vamwewo vane mashops avo vasakwanisa kuita mari. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndaisambova munhu wekuti ndinofarira zvokuenda kun'anga, but when I found out kuti this is what is happening, ndikabva ndatongozviudza kuti let me also make a plan, ndiitiwo kuti vadzimu vangu vange vachiwanawo simba rekuti vakwanise kundirwirawo muhondo dzangu dzandinenge ndakatarisa nawo nadzo. Ngatitaurei nawo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndinewo mbinga yangu yandakatanga kudanana nayo last year, apo pandainge ndichiri ne17 years. Mukoma Nash, it was because ndaitoona kutoti kana ndikasatomirawo apa mama vangu zvinhu zvakatovaomerawo as a single mother. Baba vakasungotiza pamba nanhasi uno hatitombozivi kuti baba varipi. Ndikatongoona kuti it is far much better kuti ndinge ndichiitawo zvekungodanana nevarume, kunyange vevanhu
so ndakabva ndachizotanga kudanana neimwe mbinga last year, but yainge isingadi kuti ndinge ndichiudza kana ani because ndainge tichiri ne17 years. Now ndava ne18, anoti aiwa hapana problem because handisisiri under age. So mbinga iyi mukomanashi yava kupota ichinditora. Inoti kana yanditora mukomanashi inoenda neni kumba kweimwe n'anga. Kana ndasvika kumba kwe'anga iyaiya, n'anga iyi hameno kuti ruchiva here kana kuti ndo mhiko dzacho idzodzo, but n'anga iyi inozoita mazuva ichirara neni. Mbinga yangu inongonditora yobva yaenda neni yonondisiya ikoko, sometimes kwe2 days kana kuti 3 days ndinenge ndichigara ndichitoita sekunge ndiri mukadzi wen'anga iyoyo. N'anga iyi mukoma itori nemukadzi. Ndakatombobatira pamuviri muna July after ndatena 18, ndikabatira pamuviri in which I think kuti ndakamitiswa nayo n'anga iyoyo. Then mbinga yangu ndokubva yazozviziva, yakabva yazouya nemushonga mukoma, ndikabva ndanwiswa mushonga uya ndokubva ndatoita miscarriage. Kubva ipapo anotomeka sure kuti it's either ndinonwa morning after kana kuti ndinenge ndichingobayiwa madhepo. So handizivi kuti zvose izvi zviri kuitika kwandiri zvine effect yei kuti apa ndinorara ne'anga, ukuwo futi mbinga yangu yakatondiudza kuti iyowo inoshandisa mishonga mumabusinesses ayo. Handina hangu zvimwe zvakawanda zvandinosangana nazvo, but nyaya yacho ndiyoyo mukoma yekuti ndiri kushandiswa ne'anga uye zvekare nembinga yangu muurombwa hwake. I really want to climb out of this hole that I have found myself in, but ndiri kushayiwa kuziva kuti ndoita sei, ndotangira papi, because amai vangu vanomufarira murume uyu. He is the one who is helping us. If it was not for him, we were not going to survive. It was going to be very difficult for us to survive. Anondipa mari, anondichengeta, anondigadzisa musoro, kutengera foni uye zvekare nehembe, and he is into me so much. But chiri kungondirwadza ndechekuti ndiri kushandiswa mukomanashi muurombwa hwake. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Zvakangoma hazvo vedu we, uri kutorerwa advantage nekuda kwezera rako, nekuti vakadzi vashoma vangazvibvuma izvozvo kuti unoendeswa kumba kwe'anga, unosiyiwa futi kumba kwe'anga ikoko uchinzi watova mukadzi we'anga, then after that obva wazoya uchitorwa nembinga yako. Akomanaka zvakangoma hazvo vedu we, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. So sad. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureurura mukoma. Ndigerewo muno munyika yevatorwa inova iri yeSouth Africa uye zvekare ndinowanikwa ndiri kuno kuPretoria. Mukomanashi, I want to confess kuti iniwo ndinoita izvozvizvi zvekuprofita, but I am just someone who is doing it because ndo zvinondipa mari. Ndaingoudzwawo mukukura kwangu kuti ndine chipo, but chipo chacho mukomanashi ndakatoona kuti chiri chega pasinawo faking, then it won't even help me at all. Ndakazoti ndauya kuno kuSouth Africa ndikatanga kuwirirana noumwe muprofita uyo akandiudza kuti kuno tinotsvaka mari baba. Ndikabva ndazotanga kudzidziswa kuti unoprofita sei. So basically kana uchiprofita munhu, it is all about psychology nekureada masituation. Uchitotaura nemunhu paya uchimubvunza mibvunzo yakasiyana siyana, iyewo achikupindura, unenge uchitokwanisa kutoreada kuti munhu uyu anorarama upenyu hwakaita sei uye zvekare munhu akaita sei. And muno muSouth Africa muri easy because basically we can say each and everyone akauya kuno kuSouth Africa akauyawo kuzoshava, kuzongwavha. So kazhinji muno muSouth Africa kutongoudza munhu kuti une munhu akakusungira chiraramo, zvekuti dai wanga usina kusungirwa chiraramo izvezvi, kana motikari ungadai uinayo uye zvekare kana mari ungadai uinayo. So it is very easy
munomu muSouth Africa kuprofita vanhu. So mukoma Nash, bhesi rangu riri kuno kwandigere, mari chaiyo kana yerenti mukoma ndinotongongwavha kuburikidzawo nesowe rangu, uye zvekare kana vari sevakadzi mukoma ndinotoita rekutosarudza kuti iko zvino zvindaneta neava vakobvu ndava kumbodawo maslenda, kana kuti ndaneta nemaslenda ndava kumbodawo vakobvu, vatema kana kuti vatsvuku, because vazhinji vacho vanotouya kwandiri nekamariwo kandinoita, vanotouya kwandiri vatori nepressure yekutoda kutodanana nene, because vakadzi vedu vekuZimbabwe vatongori nebelief yekuti kana ukadanana nemuprofita uine matambudziko ako aunenge uinawo, matambudziko acho iwawo anobva atongopera same time. So mukoma Nash, ndakasvikawo pakuzobatirawo chirwere, nditori neHIV, asi kuti ndige ndichiudza mapartners angu andinenge ndichizoita bonde nawo handizokwanisi, apawo nditori neaddiction yekurara nevakadzi pasina kana dziviriro, handitombonakirwe nekondomu zvachose. mukoma Nash, it is just that dai ndakatanga kuverenga kubva zvandakatanga kuzviita izvi nhamba yevakadzi vandakarara navo, pamwe ndaikwanisa kukuudzai, but sePretoria mukoma kuno kuma-areas kwandigere vashoma vakadzi vekuti vachifamba ndinokwanisa kuti uyu handina kurara naye. Ruzhinji rwavo mukoma Nash, vazhinji vakauya kusowe rangu ndakavapedzera, ende vazhinji vacho vaitouya kusowe kwangu vachitoita sekunge vatumwa, ende munhuwo akauya kwandiri achiita sekunge anenge atumwa, iniwo mukoma anotoona nditori ready kuti ndige ndichirara naye. That is my own secret, and it's quite unfortunate kuti mudzimai wangu ndakazomupawo chirwere, but zvakazongoitikawo mukoma. Ndakatombozamawo kuti ndige ndichizvidzora kuti ndisangofamba ndichingotendekera pose ndisina kupfeka kondomu, but ndo zvanditongoriwo mukoma Nash. Handina kuromba, handina kuita sei, but ndinongoshandisa psychology pakuprofita vanhu nezvinhu zviri obvious kuti kuno tose takauya kuzotsvaka mabasa. Saka kana munhu atsvaka basa akarishaya anenge ava kutofungidzira kuti ane hama yake iri kumuroya. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna zvakangoma hazvo veduwe, ichibva kuna madzibaba avo. Yo pakaipa. Are you in Pretoria? Hanzi kuma areas ekunoku kwandiri kuPretoria hanzi vakadzi vashoma vamunokwanisa kunongedzera vachifamba, vekuti uyo ndinoti uyo handina kumbogara ndakarara naye. Is it true akomana? Zvakangoma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world.